Regai titende Mwari panguva ino. Ndinotenda kuti Mwari vari kuitira zvakanaka kwamuri. Regai titaure nhasi ndauya nemubvunzo wekuti makazviwana kupi? Makazviwana kupi? Because Paul pane imwe nguva achitaura naTimothy zvikanzi chenjerai pane zvamunenge muchiziva uye muzvizive kuti makazviwana kupi. Mufanira kunge muchiziva kuti makazviwana kunani uye makazviwana kupi. Dai Mwari vatibatsira. Saka regai tingobvunzana panguva ino kuti makazviwana kupi? Makazviwana kupi? Regai nditange nechinhu chekutanga chekuti pamanga mava kupfeka mauniform muchechi, makazviwana kupi? Makazvidzidza kunani? Tinaro here gwaro rinotiratidza kuti pane vatendi vaJesu vaipfeka mauniform uye vakanzi vapfeke mauniform? Pane here instruction yamungadawo kutiratidza kuti makazviwana kupi zvokupfeka mauniform? Dai Mwari vatitira zvakanaka. Tinoona vamwe vane green, vamwe vane red, brown, dzakawanda makala acho ndo atozopera. Vanhu vachiri kuda kuwedzera mauniform. But mubvunzo wangu uchiriwo kungoti makazviwana kupi? Regai tiende mberi titi isusu pane iye zvino we are living in a generation yekuti kuchechi kunonzi kwamuseyamwa, kwa zvakazodai kuchinemewa after munhu. Mubvunzo wangu ndewekuti makazviwana kupi izvozvo zvokuti chechi inotumidzwa zita remunhu? Iyo mubvunzo ndewokutiwo zvakare muridzi wechechi ndiani? Mufundisi ndiye muridzi wechechi here kana Kristu? Saka sei tichitaura chechi yaJesu tichitaura zita remunhu ipapo? Uchaona kuti ndo generation yatiri kurarama, ndo zvinhu zvacho zviri kuitika. But mubvunzo ndewekuti makazviwana kupi zvamuri kuita? Because zvakakosha kuti tive nesupport neevidence yekuti zvinhu izvi tazviwana kupi. Zvinotibatsira kuti tiwane confidence yezvinhu zvatiri kuita. Tisangoita zvinhu but tiite tichiziva kuti tazviwana kupi uye akatidzidzisa zvinhu izvozvo ndiani. But uchaona vazhinji ukavabvunza zvakanaka vachakuudza kuti ndo zvatakakura tichiita, taingozviita, taangokura tichizviziva, takangokura, zvakatangira papi? Sometimes ndinofarira kustudy history, kudzokera kumashure ndichistudy kuti zvaifamba sei, zvakatangira papi, izvi zvakatangira papi. Learn to question things, it's very important, and then you research. Wotsvaka kuti zvinhu izvi zvakanatsotangira papi. Zvinotibatsira kuti tisangopinda muzvinhu zvokurasika. So dai Mwari vatibatsira. Saka uchaona iye zvinezvi pane a common saying yekuti vafundisi vava nemakwai avo. Nonzwa kuti gwai rangu. Kureva kuti vafundisi vava nevavo vanoti vavo. Ini ndinofunga sekuti gwai ndera Kristu. Kana ndisingakanganisi scripture, Jesu anoti makwai angu anonzwa inzwi rangu. Saka izvi kuti makwai ava evanhu makazviwana kupi? Zvakakosha kuti tizive kwatinenge tawana zvinhu. Zvinotibatsira izvozvo. Pane gospel dzakuparidzwa mazuva ano rekuti back to sender. Muvengi wako, muroyi wako ngaafe. Mubvunzo wangu uri kuti makazviwana kupi? Jesu achidzidzisa, kana ndisingakanganise, anoti namatirai vanokuitirai zvakaipa, regererai vanokukanganisirai. Ko izvi zvokuzoti back to sender makazviwana kupi? So zvakakosha kuti tinzwisise patinenge tawana the source yezvinhu. Because kana source asiri Mwari, then kureva kuti tinenge tazviwana kuna Satan. But dai Mwari vatibatsira, vatiitira zvakanaka. What we need, kuwana zvinhu zvaMwari, kuva nezvaMwari, kufamba, especially vateveri vaJesu Kristu, vateveri vaIshe.
vanofanira kunge vari loyal to the word, vari loyal to the teachings of Jesus Christ. Mwari ngavatiitire zvakanaka, Mwari ngavatikomborere. Saka pane zvinhu zvakawanda iye zvino vanhu vava busy nekusumudzira mazita emachechi avo. Mubvunzo wangu ndewekuti makazviwana kupi? Mubhaibheri ndaiona pane zita rimwe chete ravairohwegwa. Hapana akasumudzira zita rakati zita rakati, vaisumudzira zita rimwe chete, which is the name of Jesus Christ. Vese vaingotaura nezvaJesu, endo zvinhu zvavakapersecutirwa izvozvo. Vakasangana nepersecution iri serious. So imimi zvamuri kuzoita zvemazita aya nezvese zvamuri kuita izvi makazviwana kupi? So dai Mwari vatibatsira, zvakatinakira kana ukazowana mhinduro, wotry kuwana mhinduro iwo zvipindura kuti aiwa makanatso kuzviwana papi. Maybe it's good for your research and for your own knowledge. Zvinotibatsira izvozvo so that hatingopinde muzvinhu blindly. Haisi nyaya kungotanga nekuti zvakatangira kuna varungu kana kuti zvatanga kwakati, but let's dig. Titsvake kuti zvakatangira papi, zvakauya sei zvinhu izvi, so that tinotsvaka truth. Kwe chechi yaimboita sei, zvakambotangira papi. So zvamuri kuita imimi makazviwana kupi? Mwari ngatiropafadze. Tosangana zvakare next time. God bless you so much.